Pane chitiko chinoshamisa chonzi choitika kumasvingo provincial executive. So zvamunongoziva kuti some of the people vaiva mentioned naBhomzo Ngeza one of his latest updates. Amunoona kuti these guys vanoonekwa kunzi ndo vari kunzi zvigananda kana matycoons vari kuuya panapa vachifanira mastate funds vana Tagwirei. Panapa tokuona kunzi vonzi vava kuincludiwa muZANU-PF top leadership. Zanopinda mashoko anobuda nyoro panapa ashamisa vanhu achangopita atangoendi kubatisa panguva ine ndoti wasubscribe like on the bell icon. Panapa ndina nayo yandasangana nayo inobuda chinyoro muBBC zvamuri kuona iyi. BBC muzvanhasi inobuda chiposta Tagwirei so muri kuona uyu vonyora vachiti checkpoint masvingo provincial executive has proposed the inclusion of business tycoon Uda Tagwirei into the central committee of ZANU-PF. Some few days, Kesa said, Tagwirei is plotting to take over from ED. Tomashikano muda panapa, sei manyorero amuri kuona ari kuitwa panapa the BBC hendo. Atara mashiko achiti these guys vana Tagwirei poitwa madiscussions ekunzi vaincludiwa mutop leadership the ruling party ZANU-PF. Zvinozikanwa nyika yese kuti vana Tagwirei vanhu vane zvinhu zvavo, vanhu vane mari dzavo, ende panguva ine vanhu vachisangana nemashoko awa vanyatsokuona kuti these guys kana vachinge vapinda muZANU-PF utoziva kutoti zvaendwa. Kunyange pane ma-allegations ari around them ekunzi mabusinesses avo ari corrupt, mabusiness avo maoperatero aanoita haasi maoperatero ari fair, anenge ari pafair ground nemamwe mabusinesses, but tiri kuona kunzi pane some unfairness iripo kumaoperatero aanoita. And now people to their surprise kunzi vachinzi this guy includiwa top leadership at the ruling party ZANU-PF. Panapa tichiona Ngeza recent post ake anobuda achitaura mashoko achiti Tagwirei is plotting to take over from ED, and now this happens. Vanhu panguva inoi vakupiwa a signal ekuti maybe there is something which is coming up from his side. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi kuna comment section medu. Tudze mafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.